Ndakapiwa poison ndiine 12 years asi zvakazoitika after that ndakaona kuti kudenga kuna Mwari. Mamuka sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu achatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story. Makavigawo chitupa changu ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 iko zvinozvi, asi nyaya yandikuda kuti ndinge ndichikuudzai inyaya yakaitika 25 years ago. 25 years ago ndainge ndiri musikana, ndainge ndiine 12 years. Kumusha kwedu ndokwa zvakaitikira kwaRusape uko. Mukoma ndainge ndiine zvandainge ndakabva mukusangana nazvo mushure mekunge ndichizopiwa chikafu chainge chiine poison. Ndainge ndakavengwa zvisingaiti nastepmom vangu, vakandituma vakanditi ndinge ndichienda kunosakura kumunda. Guess what? Kuti dzainge dziri nguvai kuma 11 p.m. kunze kwasviba, vanhu vazhinji vainge vatorara. Baba vangu vainge vasingagari pamba nguva zhinji. Baba vangu vainge vari mupurisa asi vainge vachishandira muHarare. Vandimutsa kudaro vakanditi enda kumunda unosakura. Ndakamuka ndikatanga kuchema ndichifamba ndichienda. Saka ndakazoti ndava kuda kusvika kudhuze nekumunda ndakatonyatsokuona chipoko chaamai vangu. Amai vangu vainge vachipenya, but pandakangovaona kupenya kuya kwakabva kwadzima. Ndopavakabva vachema vakati, maiwe kani ndatemwa nenyoka. Ndokubva vatodonha pasi, asi handina kuzovaona kuti vakaenda nepi. Zvino ndakati ndava kutiza ndichibva kumunda. Mukomanashi ndakatsika black mamba. Black mamba iyoyo yandakatsika yakandipotsa. Ende ndakatonzwa zvimhepo kuti panapa ndapotswa nenyoka. Kunze kwainge kwakachena because kwainge kuine mwedzi muchena. Nyoka ndakanyatsokuiona kuti iyi iblack mamba. Yainge yakaita silver like murima imomo. Ende payakandipotsa mukomanashi ndaitsika nechipadumbu apa. Ndakajamba, yakandimhanyisa black mamba iyoyo kuda kweabout 3 meters ndokubva yatongosiyana neni. Saka ndichizosvika kumba ndobva ndakatanga kufunga kuti zvimwe kuda pandakaona mweya wamai vangu, ivo pamwe ndivo vakazviisa pamberi penyoka kuti vange vachirumwa nenyoka, inini ndinge ndichizorarama. Saka ndakada kuudza stepmom vangu, vakati undirova, vakati unonyepa, une nungo iwe. Ndokubva vandirova ndikarara zvangu. Asi nyaya iyi handisati ndakamboiudza anyone yandiri kuda kukuudzai, asi ndotodawo kuti munge muchizoiposta kumhuri yeZimbabwe vange vachindiudzawo kuti ndingatora matanho api ndovasungisa here stepmom vangu, kana kuti vanokwanisa kuzochinja nyaya vobva vati ndini ndakaisa poison yacho, nekuti kubva zvakafa amai nini munin'ina wastepmom hakuna akazosungirwa nyaya iyoyo. Saka ndakakura ndichigara nevabereki vangu. Amai vangu vekubereka vakazofa, ende kufa kwavakaita vanhu vakazotanga kufungidzira kuti vainge varivo amai nini mastepmom vakauraya mama vangu, because mama mushure mekunge vaudzwa kuti kwainge kuine mumwe mukadzi ainge achidanana nemurume wavo, vakabva vachizotorana neshamwari dzavo ndokubva vachizoenda mutown mamutare mainge muchigara amai nini. Vakaenda hanzi vakanomutsa musindo ikoko vakavarova amai nini. Vakazoti vadzoka kumba mama vainge vasisiri munhu ainge ari right. Vainge vava kungogara vachingorwara. Nguva zhinji ndingangoti upenyu hwavo vainge vava munhu aingogara achirwara. Vaikwanisa kuti kuchipisa zviya vobva vapinda mugumbezi apa vakapfeka kana matracksuit nezijaketi vachiti vari kunzwa kutsva zvisingaiti. Vakasvika pakushayika amai vangu vachiti ndiri kunzwa sekunge pane munhu ari kunditema netsvimbo mumusoro mangu. Izvi ndo zvainge zvichiitika ipapo amai apo vachizonosvika pakuzonofa. Zvinhu zvainge zvichinetsa munhu wose kuti kosei amai
ivo vainge vachiita sekunge munhu ari kurwara nemalaria, but vaiti kana vakaendeswa kuchipatara zvaisamboonekwa kuti vari kurwara nemalaria, ndokubva vachizoshayika. Chiitiko chakashamisa vanhu vose. Baba vangu pakuvigwa kwaamai vainge vasipo, vainge vaina amai nini vainge variko kwamutare ikoko, ndokubva vachizouya after manyaradzo, ndopavakazotouya vakatongouya vaina step mam, vakatongotaura kuti uyu ndiye mudzimai vandasarudza kuti ndinge ndichizotora. Saka hama dzaamai dzainge dzichida kunditora, but nekuda kwekuti step mother vaitya kuti ndinokwanisa kuzoita bond nababa vangu, because baba vainge vachindida because ndakapiwa zita ragogo amai nyakubereka baba vangu. Saka vakaona kuti kana ndikabva pamusha, zvimwe kuda baba vaizongoramba vachiuya vachizondiona, vakati zvinoita kuti ndinge ndichigara hangu pamba, vachinyepedzera sekunge vainge vachindida but vainge vachida kuzondishungurudza. Saka baba vatora mukadzi wavo, my step mom. Upenyu hwandakatanga kurarama hwainge huri upenyu hwainge hwakaoma. Step mother vangu vainge vagara vaine vana vavo vaviri, vakaitisa nanharo nehama dzababa, vakanotora vana vavo tikatanga kugara navo. Ndainge ndichibatwa semuranda, ndairarama upenyu hunorwadza. Dzimwe nguva ndaisapiwa chikafu, dzimwe nguva ndaingotukwa pasina chikonzero, dzimwe nguva vaingonditarisa nerimwe ziziso rinotyisa zvandainge ndisinganzwisisi. Ndaitotya kutaura kana kuna baba kuti ndiri kushungurudzwa, sezvo baba vainge vachigara vasipo pamba. Saka ndainge ndisina munhu wekuti ndaikwanisa kutaura naye. Saka nerimwe zuva ndakazoti ndadzoka kubva kuchikoro after that incident yekutsika black mamba, ndainge nditori nenzara. Ndakabva ndati ndasvika pamba, step mother vakanditi enda unogeza maoko, ndakubikira sadza. Ndakafara hangu, asi handina kunyatsokuzvinzwisisa nekuti step mom vangu munhu aitomeka sure kuti kana vabika sadza vaitanga vamirira vana vavo kana vabva kuchikoro vadya, ndobva ndachizopiwa zvavanenge vasiya ivo. Zvekunzi ndinopiwawo sadza rinenge richipisa zvainge zviri zvinhu zvandainge ndisina kujairira. Saka ndakatora nguva kuti ndinge ndichida kutanga kudya chikafu ichocho, because ndakabuda panze ndobva ndaenda ndikanogara zvangu pabhenji ndiri kuseri kwemba, ndichifunga ndichiti but amai nini havangambondibikiri vondipakurira sadza rakawanda nenyama yakawanda kudai, apa yainge iri nyama yembudzi. Ndakati ndakagara pasi kudaro, ndakabva ndachizongoona amai nini munin'ina wavo step mom vainge vari munhu ainge aine utsinye. Vakangouyawo kuseri kwemba vachibva kwavainge vachibva kunoonana nemukomana wavo, vakabva vangovhuta ndiro yayo vakati ndine nzara, vakabva vatotora chikafu changu. Ndakangomira ndikatarisa step mom vangu, zvese izvi zvichiitika havana kuzviona because vainge vakatogara zvavo mukicheni vachitandara nasahwira wavo. Vakadya amai nini munin'ina wastep mom. Vakati vapedza kudya ndokubva vandipa ndiro vakati chienda unopakurirwa zvimwe. Zvino zvakange zvisingaiti kuti ndinge ndichienda kunokumbira chimwe chikafu nekuti zvairovesa izvozvo. Ndakabva ndachizoenda kumba kwefriend yangu ndikamuudza kuti ndainge ndanyimwa zvokudya, ndokubva achizoti ngatidye tose because iwo ainge asati atanga kudya. Saka ndakazoswera ndiri kumba kwefriend yangu. Zvakaitika handina kunge ndichizviziva kuti amai nini vakazoti vapinda murumu yavo ndokubva varara, vakatotanga kutorwara zvakaipisisa, vava kuchekwa chekwa nepoison yainge iri mumatumbu mavo. Takazongonzwa vanhu vochema, ndokubva tachizoenda kumba kwedu. Ndichisvika tikatosvika tikawana kuti painge patodaidzwa mapurisa, amai nini vainge vatoshayika. Asi hakuna munhu akasungwa hameno kuti sei kusvika pari nhasi. Uye zvekare step mother vangu vakazonditora mushure mekunge vanhu vadzokera kudzimba dzavo, vakandibvunza kuti ndainge ndadya sadza here. Ndikati kwete. Vakandirova mbama vakanditi sei usina kudya sadza iroro. Ndikati ndabvutirwa naamai nini. Vakati sei usina kuvarambidza. Ndikati
ndaitya kuti zvimwe kuda vainge vachikwanisa kuzondirova nekuti vaigara vachingozviita kundibvutira zvokudya. Vakabva vati kwandiri, usaudza kana munhu. Later on vakazondiudza kuti musadza mainge muine poison yavainge vakaisamo musadza. Kubva ipapo kusvika pari nhasi ndingangoti stepmom vangu vainge vachingondityidzira, usataura, kana ukataura unozviona. Uye zvekare stepmother vangu vatova nenguva kakawanda vachibatwa, kana kuri kunzi muvhillage medu mukasvika vanhu vanoita zvekubatsira vanogara vachingonangwa uroyi. Last of last year pane kamwe kamwana kakabva mukufa mushure mekunge azvarwa mwana iyeye. Saka vanhu vakazoti vofamba kwakanangwa kukabatwa stepmom vangu, but vakazviramba vakati ini ndinonamata kuenda kana kun'anga havadi, nekuti vanoti kuchechi kwavo kwavanoenda havatendedzwe kuti vange vachienda kun'anga. Ndakazongokurawo ndikabva pamba ndikazoroorwa, but nyaya iyi haina kumbogara yakabuda mupfungwa mangu. Ndinongogara ndichingofunga nezvazvo. Pane nguva dzimwe dzandinonzwa kuti ndine mhosva, ndinombonzwa kutya uye zvekare kushungurudzika ndichizvibvunza kuti kudai ndakangotaura panguva iyoyo stepmom vangu vakadai vakangosungwa. Saka handizivi mhuri yeZimbabwe kuti ndoita sei. Ndagara nenyaya iyi ndakaichengeta mumwoyo mangu kwe25 years, but ndiri kuda kuti ndinge ndichizviburitsa mumwoyo mangu nekuti ndinotya kuti maybe ndinogona kunge nditori kana nemweya wengozi wandinenge ndakatorasirirwa navo amainini, because pane zvimwe zvinhu izvo zvandinosangana nazvo zvisingatombomeki sense. Ndakambosangana nedatya iri rikatanga kundimhanyisa mukoma. Rainge risimbori datya rainge rakakura, but rakatondimhanyisa zvinhu zvakatondikatyamadza, because ndainge ndisati ndakambosangana nezvinhu zvakadaro kana kunzwa kuti datya rinokwanisa kumhanyisa munhu risingatyi kana kuvhunduka paunenge uchirivhundutsira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndo pandakadzidzawo chidzidzo chekuti kuna Mwari kudenga. Ndikadai ndakafa ndiine 12 years, but vakabvutirwa plate yainge iine sadza. Hanzi vainge vakandibikira sadza nenyama yembudzi zvakazanganiswa nehohwa. Pamwe hohwa hwacho ihwohwo ndo yainge iri poison yacho. Kune vanhu vane hutsinye kunzouko. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana chimuri sei? Ndaneta. Madhamu vangu vakati vava kumbodzokera kumba kwevabereki vavo, ndatova netumanzi ndiri bachura. Izvi zvekunzi vanhu munoita mavows. This is my advice. Kana uri munhu anenge aine chouviri pakutsvaka mukadzi, usatsvaka mukadzi uchishandisa maresources ako. It is far much better kuti kunyange ukanzi unenge uri munhu anenge aine motikari, chitombofamba zvako netsoka panguva yaunenge wava kuda kutsvaka mukadzi wekuroora, then ukabvumwa nemukadzi anenge akubvuma usingadrive motikari. Ziva kuti kana uzofamba nemotikari it will be an added benefit. Asi ukadiwa nemukadzi nekuti wamunyenga uchifamba nemotikari, it will be a disadvantage zuva rekuti munenge musisina motikari yekufamba nayo, because unenge wakatomujaidza kuti iye anofanira kungofamba ari pamother seat. Uye zvekare usambofa wakapfimba munhu uchishandisa mari, because zuva rekuti panenge pasisina mari ndo zuva iro raanozokusiya. Sezvo ndakaitwa namadhamu mavows avo atakaita pamuchato kuti kunyange tikanzi tazorohwa nenhamo yakaita sei, we will always be together. Hazvishandi zviya zviya. A person will change. Ndatova ne6 months no motikari, hapana kana any cell yandakwanisa kuti ndinge ndichiita. Ndinoitawo zvekutengesa motikari, upenyu hwakaoma. Ndiri murume, ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndinogara muno muHarare. Basa ndinoita rekutengesa motikari. Ndakabva kuAmerica uko kwandainge ndava nemakore ndigere muAmerica, but ndakaona kuti status yangu
hazvisi kunyatsokufamba zvakanaka because ndainge ndakaendawo semupoteri. Saka ndakabva ndaita urongwa ndikashanda for nearly 4 years ndichishanda ndichiumba business. Ndikabva ndatanga kuhodha motikari through sekuru vangu vainge vakavimbika chaizvo, vaitoenda kuTanzania vachinonotora motikari. Tikasvika pakuzadza motikari, ivowo vakazotanga castle yavo. Ndakavapa motikari 4 ndikati sekuru chiitaiwo zvenyu kuitira kuti tisazonetsana mubusiness. Saka ndakatombokura mukoma ndikasvika pakutovakawo imba ende ndikazoroora. But kuroora kwandakaita, musikana wandakaroora akazova mukadzi wangu. Ainge ari munhu aiva nemunhu wake, but now I can see kuti chakazoita kuti ange achizosiya munhu wake achizoda inini, it was because akaona kuti ndainge ndiri munhu ainge aine chouviri. So then she dumped the guy, ainge achiri musikana zvake chaiye, and then we got married. After we had gotten married, tikaitawo vana vedu, zvinhu zvainge zvichitoendeka zvichitofamba zvakanaka paya paya. But nhamo yakazosvika pakupinda mumba. Ndingangoti about 8 months ago ndipo pandakatanga kuona kuti zvinhu hazvisi kunyatsokufamba zvakanaka. Ndainge ndava kutambudzika zvisingaite kuti ndige ndichiwana mabuyers. Ndaikwanisa kuti pamwedzi ndinongowana munhu anouya obva ati ndoda kusiya deposit. Munhu iyoyo ozodzoka chete zvinhu hazvinonyatsokufamba zvakanaka, which means ndozomubatira a certain percentage. So right now kana ndichiverenga ndava ne6 good months handisi kukwanisa kana kutengesa kana motikari imwe chete. Rent handisati ndabhadhara. I last paid rent 7 months ago. Mumba chaimo mari yekuti ndige ndichikwanisa kutenga zvokudya dololo. Vanhu vandinoshanda navo vazhinji vakazosvika pakuzongosiya mabasa vakati hatingashandi tisingabhadharwi. Bad luck yacho yandiri kusangana nayo iri serious. Nditori munhu ari kudonha zvishoma nezvishoma. Saka chinhu chinondinetsa, as a normal person, you compare yourself to other people. Ndinoti kana ndikatarisa vamwewo vanoita zvokutengesawo motikari, ndiri mune mamwe magroups, unonyatsoona kutoti zvevamwe zviri kuita, ende vamwe vane macastles avo kudhuze nekwandiri vari kutotengesa motikari ende vanotofamba nemazimotikari avo anodhura. Saka ndinozvibvunza kuti inini ndiri wrong papi? Ko ingava ndinonamata kuchechi, ndinoenda kutsanya, ndinotsanya. Tikanzi kuchechi ma10 days kutanga kwegore ndinenge ndichitsanya mukoma ndichidzinga mamwe maspirit asina kunaka ekudzinza. Zvinongondinetsa kuti sei Mwari vachitendedza zvinhu zvakaipa kuti zvinge zvichiitika kune vanhu vanenge vasingadi chakaipa. Iko zvinozvi ndazobatwa nepfungwa dzakaipa. Ndakabatwa nepfungwa idzi mushure mekunge ndasiyiwa nemudzimai. Hama dzangu, hazvisi nyore kuti uri pakati pekutambudzika, mudzimai obva achizosarudza kuti inguva yekuti ange achizokusiya. Zvinhu zvinonetsa ende hazvigamuchiriki. Kana mukadzi akakusiya under normal circumstances, you can know kuti I can manage, but mukadzi okusiya achitoziva kutoti zvinhu zvakatosunga, zvinhu zvakaoma. Sometimes mukomanashi ndinongodya ka1, ndiri kungorarama nechingwa, kungotongodya chingwa. Dzimwe nguva ndinongodya ndiri kubasa. Zvasvika pakuoma zvokuti handisisina munhu wandinokwanisa kuemploya pabasa because mari yekumubhadhara handina. Saka ndinongoshanda ndiri ndega. Security company iyo yandainge ndichishandidzana nayo vaichengeta pamapremises pandinorenta, vakasvika pakuzondiendesa kukoti because handina kukwanisa kuti ndige ndichipedzisa contract yacho. Saka handitorina kana mari. Zvinhu zvakaoma mukomanashi. Dzimwe nguva ndinomboita suicidal, kufunga kuda kuzviuraya because I ask myself kuti kusvika rini ndichitambudzika kudai. I don't see any light at the end of the tunnel. Ndakabva ndatanga kufunga pfungwa dzekuti ndinge ndichiita zvimwe zvandinonzwa vamwe vachinzi vanoita, nekuti vanhu vazhinji vari kunzi ivo vanoshandisa lucky, mushonga wesandawana, vanoita zvokutengesa motikari
hanzi unopiwa sandawana iyo yaunoti makuseni oga oga vanhu vasati vanyanya kutanga kufamba, you drive kudealership kwako, obva wafamba car by car uchizora mafuta awo anenge aitwa setsvina nesandawana yako at night. Then unobva watora mafuta iwapo obva watanga kumazora pamasiti emotikari idzo dzaunenge uchimaketa kana wakaisa papromotion. Semukristu mungandipawo advice yakaita sei? Guys, ndiri munhu anonamata. I have been praying mukomanashi for the past 8 months or so, and ndichinamata kudaro dzimwe nguva I can go on a fasting period, 1 week fasting. Ndakazosvika pakubvunzwa naimwe friend yangu akati, iwe ndinongosvika pano uchingoti wakangotsanya nguva dzose, kumwe kuchiri kutsanya here kwekungotsanya kana kuti wava kutongotsanya nekuti hauna mari? Because dzimwe nguva aipota achindiunzirawo lunch, then ndobva ndamuudza kuti shamwari ndiripo nekuti nhasi ndakatsanya. So sometimes ndinoenda pamutsanyo kutosvika ndakanganwa kuti ndichiri pamutsanyo here kana kuti ndava kutongoshandisa mainstincts ekungoti hapana zvokudya, ndobva ndangoswera zvangu ndiine nzara. Ndikudawo rubetsero kubva kune vedare renyu mukoma, kana kuine vanokwanisa kundipawo mazano ndoite sei. Vanhu vanokwanisa kundibatsira variko, and I'm pretty sure kuti kana ndikaenda kwavari they would help me without even thinking twice. Ndinenge ndinemi ndiri mucomment section mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndine vari kufunga kuti vange vachienda kunotora sandawana. Hanzi sandawana iroro usiku hanzi rinoita tsvina. Tsvina yacho anenge ari mafuta aunozozora hanzi pasteering wheel nepasit radriver. Then hanzi mamwe acho unomadonhedzera muroad mutara chaimo padhuze nepadealership yako nepagate. Munhu anenge apinda padealership pako pamapremises ako akangopinda mumotikari, hanzi the deal is sold. Angatosarudza kubhadhara motikari iyoyo pashoma nepashoma, even if that person does not need that car. Asi hanzi ndiri kunzwa kutya kuti ndinganzi ndazova nesandawana here. Hanzi ndiri kutya zvisingaite apa ndiri munhu anonamata. Let us try to speak with our DM brother mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngarekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya ngoma kavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yandinayo zvinhu izvi mukoma zvakaitika. It was last night. Ndapota kasi kaimaposta nyaya iyi ndige ndichiziva zvokuita. Ndiri musikana, ndiri mhandara, ndine makore 19, ndinogara muno mumuzimu. Mukoma ndiri kutya, handizivi kuti zvandakaona nezuro zvinorevei. Handizivi kuti ndinofanira kuudza ani, uye handizivi kuti ndiri safe here kana kuti kwete. Ndichatanga nenhoroondo yangu kuti munge muchinzwisisa kuti ndasvika sei pano. Ene ndakakurawo mumhuri inotambura. Takazvarwa tiri vana 3, ndiri last born. Amai vangu ndivo vakandichengeta nekuti baba vakatofa zvinonzi ndichiri mwana mudiki ndisati ndatombosvitsa gore. Upenyu hwaisava nyore, taisawana zvose zvataida, asi ndainge ndiri musikana ainge akazvichengetedza. Ndakakura ndiri munhu anodawo upenyu hwakanaka, but at the same time as a decent girl. Kuchechi ndichitoenda kuchechi. Ndaingorwadziwawo ndichiona vamwe vasikana vezera rangu vachislaya. Ndakapedza O level yangu, handina kuenderera mberi nekuti mari hapana. Ndakabva ndachizotanga kushanda as a maid, even though ndaitosangana nemuedzo. Baba vepamba pandainge ndichigara nekushanda vachitoedza nenzira dzose kuti varare neni, but ndichiramba. Mukoma upenyu hwangu hwakazongochinja pandakajoina rimwe grupu rekufacebook rinonzi All Chando Information. Ikoko ndiko kwandakazosangana nemurume wandiri kudanana naye. Murume uyu ane makore 43 years, ava nemakore
achigara kuAmerica. Saka pakutanga ndakatya nekuti munhu mukuru kwandiri, asi ndakazongomuda so munhu anotongondibata zvakanaka ende akatanga kutongondichengeta ndichiri kugara pamba pandainge ndichishanda as a maid, kundibvunza daily wadya here, kunditumidzira mari. It was just nice. Ndakatanga kumuda nedzimwe nzira dzandingati it is not even normal at all. Ndinomufunga 24/7 and I can't wait for him to come to Zim. Akati ane zvaari kuda kungogadzirisa 1-2 achiriko kuAmerica ikoko, then when he comes here kana zvichizoita tobva tachizoenda kuCanada. Saka ari kuda kubuda muAmerica nekuti hanzi zvinozotinetsei kuti inini ndinge ndichizoenda ikoko nekukasika, but kuCanada where he wants to relocate to, it is going to be much more easier kuti tinge tichizova tiri tose nekukasika kana ava kuCanada. So right now he is in America. We speak each and every day. Kundifonera ende kana ndine zvinenge zvichindirwadza, he comforts me and he is very honest neni. WhatsApp yake akasvika pakundiudza kuti ndinenge ndichizotenga imwe phone, ndini ndinayo WhatsApp yake mune imwe phone, so messages anopinda mufoni make ndinotomaona. Iniwo akandikumbira ndikaita saizvozvo ndikabva ndatanga kushandisa business WhatsApp because iye ane original WhatsApp. Saka ane WhatsApp yangu. Don't cheat on me. Akandivimbisa kuti handikusiyi, ndozvandinokuvimbisa izvozvo ende ndinoziva kuti ndakawana munhu chaiye. Saka takazosvika pakutaurirana, akati kwandiri, I don't feel comfortable kuti ugare wauri kugara ikoko because ndakange ndamuudza muedzo yandaipota ndichiiswa mairi nababa vepamba pandainge ndichishanda. Akanditi no, chienda kumba kuruwa ugare namama vangu. Ndakati okay, mushure mekunge ndabvunza tete namama vakati ndo zvinoita izvozvo, munhu anenge achida kunyatsa kumeka sure kuti uri safe. Ndokubva ndatanga kugara kuno kukuruwa. Ndinogara pamba pake but pachigara sisi vake vanogara kuSouth Africa but ndipo panogara vana vavo naVamwene vangu. Saka ndikangoti everything is okay. Amai vake vakandigamuchira zvakanaka, havasati vakambondibata rough. Nezuro masikati ndakange ndiri mumba, ndainge ndichiona mavideos paTikTok, nyaya yamaloti nacolorful iri kutrenda. Saka ndakange ndichitongoona mavideos acho evanhu vainge vachitaura nezvadzo nyaya dzacho, kutukana kuri kuita vanhu. Saka ndakagara ndichiona zvangu ndiri paTikTok kusvika ndabatwa nehope. Ndakabva ndarara ainge ari masikati. Saka ndakazomuka. Pandakamuka ndakaita zvekuvhunduka mukoma. It was somewhere kuma 3 p.m. but ndakarara maybe kuma 11 a.m. ndichizopatika kuma 3 a.m. Saka ndo pandakatanga kunzwa munhu ainge achitaura panze. Handina kumbofunga zvakawanda, asi ndakanzwa rimwe voice reumwe munhu wacho ainge achitaura ichiita sekunge voice remunhu ari kuita sekunge akadzipwa pahuro. Ndipo pandakabva ndachizotarisa panze. Pandakatarisa panze ndakangofungidzira kuti maybe ndiVamwene vangu vakagara neshamwari dzavo, but ainge aine voice rakakora kuita kunge munhu ari kutaura akadzipwa. Ndo zvakandishamisa. Ndakamuka zvishoma nezvishoma ndikasvika pahwindo ndikavhura keteni zvishoma. Ndo pandakaona Vamwene vangu vainge vakagara panze kudaro mukoma. Vainge vachitarisa vachida kuona kuti hakuna mumwe munhu ari kuvaona here, ende vainge vakagara kumberi kwavo kwainge kuine Gudo iri rainge rakatogara semunhu, uye Vamwene vainge vachitotaura naro Gudo vachitoheva a conversation. Ndakabatwa nekutya mukoma, ndikangomhanya ndichibuda panze. Vakabva vasangana neni pagedhi. Zvakandishamisa because ndakavaona vari kuseri kwemba, but ndava kuda kusvika kugedhi ndokubva ndavaona. Vakanditi uri kuendepi nhai muroora? Vainge vachitopinda muyadhi ameno kwavainge vachibva. Saka kubva nezuro mukoma zvinhu zviri kutondishayisa hope. Handina kutorara zvakanaka, ndiri kutotya nekuda kwezvinhu zvandakaona. Ndava kutya kugara pamba panapa. Handizivi kuti ndikaenda kupi
handizivi kuti ndoudza mukomana wangu here, kana ndikamuudza angazvibvuma here, kana kuti achafungidzira kuti maybe ndava kutotanga kutovenga amai vake. Ndoudza ani nyaya iyi? Ndosiya here mukomana wangu? Ndiri safe here pamba apa? Kana ndikaenda ndinenge ndava kutodzokera kunhamo futi? Ndaifungidzira kuti ndawanawo rudo, asi iko zvinozve mukoma ndiri kunzwa kutya. Ndapota kana paine anogona kundipa advice ndibatsireiwo. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we kuti vamwene vacho vangava vari munhu anoroya here. Zvakaoma. Hanzi ndovabvunza, chingovabvunzai. Kana kuti munyarara mumirira kusvika munhu wenyu auya, when you are married, then mubva machizomuudza, matanga mambo secure the relationship first, because izvezvi musati matomboonana face to face motanga kutaura tunyaya twakadaro. What if kana zviri kubva kufamily kwenyu? Kunogona kunge kuine vanhu vanenge vakutozviziva kutoti mwana uyu kauyu atopinda machena nezera rake otoenda kuCanada, apa mainge mumbori made. What if kana zviri kubva kufamily kwenyu vamwene venyu zvechokwadi vainge vatobuda vaenda somewhere, kana ari umwe munhu ari kuda kuti munge muchizongonzi muri munhu anopenga kana kuti anoroya. Pari tricky. Ngatitaurei naye mucomment section mwana uyu. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.